Vadikani nyaya iri pano inorwadza. Nekuti kana musati masangana nedambudziko, pada munoti ndezveuku. Asi kana dambudziko rari nyika, iye zvino handii muri kuzunzwa kungoti nyika yabva yadeclarewa kuti yaita disaster. Yabva izvozvo zviri kudeclarewa. Ipfuma yako, ipfuma yangu, ihama dzedu, ihama dzako. Hanzi hunhu chete ndiwo huri kunetsa pakati pedu. Ndoziva kuti mai nababa muri kuita basa rakanaka rokumirira mugwagwa inonetsa kudai. Muri kuona sei hurukuro iri pano amai? Samba nyaya dzinosuwisa kugwero tofunga tise takanzwa nyaya yakaitikako. Vakomana vaityaira makombi kushaya hanya ndokwandinoda kunyanyotaura nekusaremekedza munhu. Kana usingazviremekedze wewe, shoko rinoti you love your neighbor as you love yourself. Kana tida wekwako sezvaunozvida iwewe. Saka kana usingazvide wewe haukwanisi kuda mumwe munhu ari pa next newe. Kuziva, kungoziva nekudzidza kuti chinhu ichi chiri achina kunaka kutakura mumotokari. Pakatakurwa peturu mumotokari mujerikeni rakakuwadza vana, rakaurayisa vana. Tinongokumbirawo, tinopa chikumbiro kune vanotyaira. Inini ndikunyanyonangana nevemakombi kuti koshesaiwo upenyu hwevanhu, iwewo zvikoshesewo. Vana ava vakatodimbirwa upenyu hwavo nokuda kwokushaya hanya neattitude isina kunaka seyiri kutaurwa pano. Mashoko akanaka ari kutaurwa nai. Munhu anotakura peturu asi zitaura kuti kunyange ukasvika pa station yekuisirwa peturu iya zvinonzi dzima foni nekuti inobatidza handiti. Asi iwo unoziva kuti bhatiri rinobatidza. Vamwe vanotakura ma-explosives. Saka ndo zvinozoshama vanhu kwokuti mapurisa muchandiregerera baba, mapurisa anenge atariseiko kana zvinhu zvakadaro vanhu ivavo pamwe mukatasa vanenge vapfuura nomaroadblock. Zvinenge zvambofamba sei? Vachadavidza komishina nokuti komishina havataurire mangwana. Ndiri kuvaona varobva vataura yatinoti fair kuti kana iyewe wacho tokusunga futi kwehurumende. Ndiri kuuya kwamuri wema-association. Kune dzimwe kombi dziri pamugwagwa dzine mastika enyiwa yekuti unoshama kuti inenge kana sketi yakabharuka iri pamugwagwa. Zviri kumbofamba sei? Iwo urengenya iwo uya haugadzirike here? Ndokushaya hanya kakuri kutaurwa naamaika. Hamuna hanya, tarisai kusuta kwakaita vanhu nesu vari muno. Vamwe vakuya nemazambia kumakombi nekuti vanoita tsvina. Zvinofamba sei kuti dhende rekombi, dhende remushikashika, dhende remota yangu neyako dzatinofanira kunge takwenenzverawo tageza kana taita sei dziri pamugwagwa? Maita basa maichisamba. Indoda kutaura ndichitarisa zvakasetwa nehurumende kuti zviteedzerwe. Hakuna munhu anofanira kuti atakurire panhu pasingabvumirwe. Isusu chakaita kuti tise mota dzedu rupawo ndechekuti takaona kuti takusanganiswa nevari kuita musikanzwa. Motokari dzedu dzinotakurira mumarengi. Muri yeZimbabwe makaitirwa zvakanaka. Nekuti iye zvinezvi ukasiya bhegi rako mumotokari unotifonera. Kana watifonera bhegi rako uri kuyazvitora. Iye zvinezvi driver akangoita sekuskidha kungoita kufamba kwamusingagwisikani nako, tifoneri. Tinokukurudzirai kuti muchipinda mumakombi kana mumabhazi iwayo ema-association, tarisai pane mastika aripo, pane phone number. Ukana pasina namba inooneka uchidriver even 30 meters, ziya kuti association iyoyo ine uore, haina kuteedzera zvinhu, haidi kuzikanwa. Saka isu takaisa manhamba anoonekwa. Fonai kana muchinge maona kuti mabatwa zvakaipa, whether ndiconductor overcharger adi, takaisa zvinhu zvakanaka, masystems. Then ndoya panyaya yekuti isusu sema-association takaita ongororo netsvagidzo. Tikaona kuti munomu munogara vanhu mandingati nechirungu ma-urban areas, tsaona zhinji dziri kuitika muma-intersection kana panoganhirana migwagwa. Tinotenda nemareli wakaiswa ari kuitwa achiswa matrabablas aya ma-change over anoenda nemudenga, which means zvinoreva kuti tichaita tsaona yepanjanji. Asi tiri kuti madrivers edu kana uchisvika pamagetsi paya apo pakuwadzana pakambopera vanhu, uchisvika pawareni pakambopera vanhu, paseke paya apo paCoca-Cola, wherever ndekupi, tiri kuti driver usamaise motikari wako kuenda panoganhirana migwagwa, kuitira kuti kana wakundosvika ipapapo uchaona kuti pana anoda kupinda pamberi pako, iwe unokwanisa kuti kumira nekuti hausi kumhanya. Then chokupedzesera ndiri kuti inini zviripo ndezvekuti kana tiri mumugwagwa umu toda kutenda Traffic Safety Council, mapurisa neVID takabatana
vese vari kuita enforcement. Nana Insurance Council of Zimbabwe vanenge varipo tichiita makampeni. Chatakaona isusu ndechekuti kana tichinge tisina kubatana hapana chatinowina. Mukatarisa mastatistics eEaster yatabva, hapana kupublic transport vanhu vakafa, hatingati mafatalities. Ndofunga maambassador edu ari pano, kushanda kwatinoita nawo ndandavasiya vari kutibatsira kuti zvifambe, nekuti pavanovaona vachitaura nezvaizvozvo madrivers vari kuteerera. Mashoko akanaka ari kutaurwa. Pavanhu 30 vakafa, pavanhu 30 vakafa paEaster, 19 vakanga vari mapedestrian. Ndadzorera nyaya kuvanhu, hatikrosei tisina kuisa zvinhu munzeve, ngatikrosei, tisakrose patinoda pese pese. Ndizvozvo chaizvo, regai tigoenda pana baba. Ongororo imwe yatakaita netsvakiridza yatakaitawo isusu tiri kuona kuti kombi inonyatsouya, commissioner, kombi inouya ichinzi inotakura vanhu. Kwasha ambotaura pakuti driver akudai so kuti kumberi kugare vanhu 4. Imwe kombi inenge yakavakirirwa tumwe tuzvituri kwekuti kana yakuenda kuVID yombobviswa, kana yapamugwagwa yodzoserwa, inenge yazomera here. Muchazoutora mubvunzo iwowo kuti zvinotendedzwa here kuwedzera tuzvituri. Tikegai timboenda kuna baba Charamba, saambassador wedu. Ndinotenda Maisamba. Ini ndinoda kuti ndimbodzoserawo vanhu. Mumwe anokwanisa kuzonyatsa kudzamisisa pfungwa pamwe paitika anenge mafigures kana kuti manamba. Traffic Safety Council of Zimbabwe yatinoshanda nayo inotaura kuti mugore munoita kuroverana kana kuti tsaona kana macrash zviuru 52 52,000 pagore. Pano kuvara vanhu zviuru 30 30,000 pagore. Kunofa vanhu 5 kusvika pa9 zuva rega rega. Kureva kuti panhasi kana tichiswera nhasi kune 5 kusvika kuva9 vari kufa. Pagore kunofa 2,000 zviuru 2. Kureva kuti Maisamba kana tasvika pachikoro, chikoro chine vana 600 to 700, kureva kuti zvikoro 3 kusvika kuzvikoro 4 zvese zvavharwa zvafa mugore rimwe chete. Ndopedzesa ipapa pastatistical data tichiti isu vanofa vanenge vari mumakore ari pakati pe25 25 kusvika 45, inonzi iyo productive age pane vashandiri venyika. Munhu wese akakosha kubva kune azvarwa nhasi kusvika kuna sekuru, asi ava ndivo vacho vane mizera yekushandira nyika. Saka zvinofanira kuti svitsa pamwe pano. Ndopedzesawo ndichiti zvanga zvisina kunaka kuita upenyu hwekuti ururame nokuda kwekuti watya mapurisa. Zvinobvira kuchikoro kuti mwana wenyu anoteerera here nokuda kwekutya maprefect. Ini ndinoti unokwanisa kurarama nokufamba mumugwagwa zvakanaka usina wauri kutya uchitevera mutemo. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Kungoita zvinhu zvakanaka pasina wauri kutya. Kana mombe 1 dzinombosvika nguva yekusairirwa dzichiziva kuti hadzipinde mumba, hadzipinde mumabedroom, mombe dzinongoramba dziri kwadzinozviyandira ikoko. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani, tichiri kufamba nenyaya yedu kutsura nokutukwa zvakasiyana naye. Isi takakura tichiziva kuti kana kuri kutsurwa hakusi kutukana, kana hatisi kutukana tiri kutsurana, nekuti chakauraya mumwe nezuro chichazouraya iwe, chichazouraya ini. Migwagwa yedu ngaive migwagwa yakanaka. Tiri kuita ndururani, tiri kuita musikanzwa. Ndambobvunza mubvunzo uyo kuti tuzvituri tunozovakirirwa utu zvinofamba sei? Turi pamutemo here? Motikari yakabva kwayakabva ichinzi inotakura vanhu 18 kana kuti 16, asi iye zvino yakutakura vanhu 30. Maite henyu Maichisamba.
Inini ndinobva kubandiko rehurumende rinonzi VID. Tisu tinotarisa kuti mota dzakakodzera here kufamba pamugwagwa, dzine zviko zvakakwana here, kusanganisa izvozvo kuti inotakura vanhu vangani. Mataura imimi kuti panouya kuVID inenge yakabvisa zvituru izvozvo, kureva kuti hazvibvumirwe. Kana amurodhi odzorera zvituru izvozvo. Rabasa redu zvino patinenge tiri kurodhi nemapurisa nevanhu vese vanoita enforcement. Asi tinogona kubvumirana tese munomu kuti chero mapurisa akawanda sei, hatigoni kucheka mota imwe neimwe. Uye tabvumirana kuti hatisi pakutukana kana pakupanana mhosva. Mumwe neumwe paakamira ngaaone kuti ari kutarutivi rwupi rwokuchengetedza upenyu pamugwagwa. Angave muridzi wemota, angave dhiraivha, angave munhu apinda mumota, kana dziri dzinotakura vana vechikoro kunyange mubereki ane mwana asiya mwana pachimota ichocho chine zvituru zvakawedzererwa. Saka hazvibvumirwe, asi ngatishandei tese kuti tiedze kuzvigadzirisa. Mashoko akanaka echenjedzo. Hanzi tese tine basa, ndimukuzvinzwa? Tese tine basa. Zvino tiri kuzvikototsa pabasa irori. Ndafara kuti mataura nyaya yevana vechikoro. Komishina, mukambotarisa katakurirwo kari kuita vana vechikoro, isusu tiri kuti ikodzero yevabereki kusarudza kuti mwana wenyu anonodzidza kupi. Ikodzero yenyu. Asi makukuwadza kakodzero dzevana kuti panogara vanhu vaviri, vana vari kugara vari 15. Mukatarisa makombi aya kana dzimota dziri kutakurwa dzinotakura vana idzi, handizivi kuti munomboenda here muzvikoro. Mapurisa anomboenda here muzvikoro vachiona vana vachiburutswa nekuzotutwa. Maisamba mataura nyaya yatiri kushushikana nayo. Tiri kutaurirana neve-Trust Safety Council, tiri kutaurirana neve-Ministry of Primary and Secondary Education. Nokuti taakuona kuti iko zvino izvi kune vanhu vane makombi anongomirira kutakura vana vechikoro chete. Ndoda kuti vema-association vazviongorore izvozvo, veVID vazviongorore, nenyaya yekuti unoona kombi inotakura vana kubva mudhorobha rino reHarare kuenda kuchitumbisa. Asi kombi payakaenda kuVID ichinoda kuongororwa yakanzi chatakura vana 15, 15. Asi kana yakubva nevana kuchitumbisa inouya munomu nevana vanenge vari 20 kana kuti 30 kana kuti vanenge vari 25. Vana ivava havafeme apa vane mabhegi ezvikoro. Kana pakuzoita tsaona panoti vana vange vachirarama vofa, zvozoomeswazve nekuona kuti vacho ivo vanenge vane dzimotikari vakuisa mafuta, ingave petrol, ringave diesel mumotikari zvekare yakatakura vana vechikoro. Ukazobvunza hapana chikonzero. Saka zvatoda kuti zviitike iko zvino izvi, takati isusu vabereki musangotore makombi ese ese. Makombi ngaapiwe matsamba kubva kumapurisa, kubva kuMinistry of Primary and Secondary Education, kubva kuVID kuti iyi inotakura vana vechikoro, toiona kuti kufamba kwayo yakaongororwa ende ichafamba sei. Chimwe zvechiri kutinetsa Maisamba ndechekudai, mutungamiri wenyika vanogara vachitaura, President Dr. E.D. Mnangagwa, kuti nyika inovakwa nevene vayo. Zvichirevazve zvekare kuti mutsaona dzemumugwagwa dzinopedzwa nevene vadzo, zvichireva kuti isusu mhuri yeZimbabwe. Mapurisa vazviita vari vega izvozvo, vanozviita takagara dare sedare ratakagara munomu. Saka zvazvinoreva pese muchikairo usati wapinda motikari yako, ingave ichitakura mhuri, ingave ichitakura veruzhinji, tanga wazvibvunza chandaita inini kuti chiri chavaka nhasi ndechipi, chandiri kuzoita mumugwagwa kudzivirira upenyu hwevanhu ndechipi, nokuti ndo basa rawakazvipira kuita iwe. Usamirire mapurisa kukusunga kana kukuhwehweredza kuenda newe. Aiwa, isusu semhuri yeZimbabwe, chekutanga kuchengetedzeka kwevanhu yatinoti road safety ndocho chekutanga ichocho. Musati maita zvimwe zvinhu kana kudini, kana wakamira wakagara iwewe muchikairo wako uchida kudhiraivha motikari, tanga wazvibvunza zvandakuchikaira inini, zvandazvipira kuita zuva ranhasi kuuraya here vanhu, kana kuti kuchikaira zvakanaka nochengetedza upenyu. Ndozvatofana kutanga kuita izvo. Uyezve tozoona kuti taane chimwe chirwere chekuti isusu motikari inotakura veruzhinji inenge yakatakura maexplosives, akaputika vanhu vofa.
takuona zvekare futi motikari dzinotakura vanhu vedu vari kunozorora vatoti vashakabvu dzimwe dzachona dzinobva kunze kwenyika nedzimwe dzirimo dzakutakura futi maexplosives vanenge vachiita kuti vakasvika pamapurisa havachasungwa chinzi ai motikari yakatakura mushakabvu regai iende asiwo vanhu vachipara mhosva muri kuzviona here maisamba zviri kuitika ndozvinhu zvatakuramba izvozvo semhuri yezimbabwe unhu hwedu hwaenda kupi ivo vemaassociation vanomboongorora izvi nokuti vamwe vachona zvavari kuitawo futi vanoshandisa zvisiri zvomastika aya kustika chairo kuriita abuse rofamba richiparwa naro mhosva unozoona mugwagwa iwo motikari ine stika inofamba against oncoming inopinda maredbot matsvuku inotsika mwana wechikoro yotiza haimire panonzi papedestrian crossing saka motikari iyi inokodzera here kunge ine stika rainge riina saka unhu hwedu hwatofanira kugadzirisa semhuri yezimbabwe ndizvozvo mashoko akanaka. Regai tisangane muchikamu chinotevera. Maita enyu adiwa vatariri nemateereri, nyaya iri pano inorwadza mwoyo nokuti tiri kutaura kuti zvakaitika kubva pano tichienda pamberi toita sei kuti tinatse migwagwa yedu, titeerere zvinodiwa, asi toramba tichitenda zvakaperera kuvakotsveri vedu veTraffic Safety Council of Zimbabwe vakabatana neChisamba Productions vatipa icho chichikuva chekuti tigone kukurukura. Saka tasvika muchikamu chiye chatinongoswinya chete. Ndouya kwamuri vamwene. Ndotenda maichisamba nemukana uno wamandipa. Ndabvawo kuHighway Emergency Medical Services tinoita zvemaambulensi. Tashushikana komishina nevanhu vetu mamotorbike. Tunenge tichingoti mvee, hatumirire kuti robhoti rachinja, vamirire kupa vamwe mukana kana kudii. Ndove vamwe vevanhu vari kuita unhu huri kuitwa nemakombi. Makombi anenge achiuya nekuku, ivo vachiuya nekuku, vakada kupinda vakaenda nedirection yekuti unoshaya kuziya. Saka vazhinji vari kukuarira nyaya dzemamotorbike idzodzi. Motorbike inenge yaenda tsaona yosara ichiitika. Mozofonerwa modzi kwaitika accident kuno, asi anenge anyanyokonzeresa anenge atoenda. Vamwe vacho vari kuitwa hit and run. Isi tinotakura pachena zvedu vanenge vaita maaccident. Ndizvozvo maita zvenyu tinotenda. Ndouya pamuri. Dambudziko riripo nderekuti maybe kurudziro yanenge ada kupa kumadrivers chaiwo especially panhau yevana vakatsvaya ndekuti vanofanira kudzidzisiwa just as defensive driving. Isusu kuDiscovery Emergency Medical Academy tinodzidzisa firefighter first aid yekuti munhu anokwanisa kushandisa sei fire extinguisher. Dzimwe nguva maybe pamwe akatotadza kutoshandisa fire extinguisher. Even first aid yacho kuti vacho vakwara vane maronda ekutsvaya. So chikurudziro chekuti madriver edu ngaadzidzisiwe same vachidzidziswa defensive driving, but kana paita dambudziko ngavauye vavatrainiwe. Tinozvitenda nekuzvipira. Isusu tiri kubva kubandiko reCVR. Isusu taikumbira kubatsirwa especially nevemaassociations kuti madrivers enyu anotyaira mota especially aya maPSV drivers aya vanga vave nemapepa avo akakwana, especially defensive mamedical, muchiona kuti ndizvozvo motawo dzinge dziri chaidzo dzakarejeswa. Bo zvimwe zvacho unoswera makuti madriver ari mwana zvake angotora motawo ongomhanya nayo. Ndizvozvo zvakanakisa. Regai ndidzoke kuchikuva. Mashoko maviri matatu amunoda kukanda kumusha. Ndingangoti mhuri yeZimbabwe ngatizive kuti mushikashika kwakafira vanhu ende kuri kukwarira vanhu. Kumabhazi, kumakombi kune nhubu dziriko. Tokumbira zvekare mosiyanisa motokari dzine maassociations dziri mumarengi. Syndicate mastika emassociation anoshandira pano pasingatenderi kupamushikashika kuti ari pakaiswa pamayellow plate. Association ine motokari dzinenge dzine mapepa. Maroad signs aiswe, tinokumbira kanzuru, uye zvekare maroad amakwe. Pari kuitika tsaona mapurisa ari kuomerwa, nhubu dziri kupoya, hadzisi kubatwa nemhosva, oramba achingoita zvinoita izvozvo. Vetransport zvikoro zvose tiri kukumbira kuti muuye kumaassociations titaurirane kana kuti touya tega ikoko tinomboenda tokupai motokari. Tine madrivers akanaka echikuru anokwanisa kufambisa basa irori. Then ndoya pakurerwa kwadriver. Vanhu kana vachitora malicense ngaaende anoita oral yakakwana yehighway code, oenda oita malessons akakwana, ozoenda kumapracticals, but vanhu vari kubika chingwa chinovambodza. Ndizvozvo mubvunzo wangu kumwe chete wokupedzisira. Hana Windi vana vana.
vana windi vanhu vanenge vanorodha motikari nevanokwira kumota kumabhamba isusu hatizvitenderi. Mukatarisa ana maona mota dzedu dzakadaro, please mufone kwatiri. Asi isusu tina driver naconductor nemainspectors edu vari murengi iye zvino vakazvimiririra. Handiti kudenha dzimwe nyaya, asi vakazvimiririra. Ndizvozvo maita henyu mungasorohwa handei pada mazvita henyu tatoona tese tabvumirana kuti asingazivi ngaadzidziswe. SeTraffic Safety Council of Zimbabwe hatina watiri kusiya padzidziso. Zvakare panyaya yesafety ngatizive kuti iwe neni nanhingi asipo pano ane chekuita nazvo. Togona kutaura nyaya yevana vechikoro, mai vevana vari kukwidza kombi yakachipa. Ende ukaona munhu wekombi akuchipisira kuenda mwana kuGlenview achienda kuHighfields kureva kuti achamuchaja 50 cents. Asi achakumpensata chakwira vana 50. Saka ngatiregei kusetla for zvinhu zviri pasi nekuda kwekuchipirwa. Tokwidza vana mota dzisina kunaka, ngatizivei mota dzikufamba nevana vedu. Topinda tese toziva zvekuita. Road safety ndeyako neni newe usipo pano mazvita. mashoko akanaka. Nekuya kwamuri commissioner topedza sei? Munhu wese mupurisa muZimbabwe ndochekutanga ichocho. Saka kana tikaona vanhu vachiita zvinhu zvakaipa mumigwagwa tisanyarare, ngatimhangarei. Takupai manhamba. Toda kuti kana vana vechikoro chaivo ngativadzidzisei kumhan'ara kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Uyezve kana paita tsaona vanhu ngavasatize, vasatsike vana vechikoro votiza, ngavamire vomhan'ara kumapurisa, mapurisa oita basa ravo. Asi chakakosha vanhu ngatizivei kodzero dzedu kana tifamba mumugwagwa. Toziva kuti pese patinenge tiri, chekutanga kuchengetedza upenyu tisati tafamba tichienda kwatinenge tichienda. Tikadaro tinoita munyika medu zvinhu zvifambe zvakanaka. Mashoko akanaka. Mubvunzo wangu wokupedzisira ndokuti kuwana officer vatinoona vakapfeka uniform. Munombovaonawo vakapfeka uniform vachidhiraivha makombi. Ndani? Hazvibvumidzwe maisa. Isusu tine mutemo. Kana mupurisa tikazviziva kuti ane makombi, tinodzinga basa. Saka zvatinoda toda kuti vanhu vamhan'are. Mutemo watinawo izvi kuZimbabwe Republic Police hatisati tapa mapurisa mvumo yekuita makombi. Kana kuti dzimwe nguva ivo vema-association ava kune vamwe vachona vakutotikanganisa vanoti ivo maofisa toisa muzita renyu topota chikubhadharai pamwedzi. Zvese tiri kuzviziva izvozvo zviri kunze kwemutemo. Saka kana maona zvinhu zvamunofungidzira titaurire isu tozviongorora. CVR iripo inotitarisira. Road Motor Transport under Ministry of Transport and Infrastructure Development vanotitarisira. Toona kuti zveshuwa makombi aya anonzi ndavanyati here. Kana ari yehama toziva kuti ndeyehama here kana kuti kwete, kana kuti matsotsi ari kushandisa zita ravanyati kuita mari vachibatsirana navanyati kupara mhosva. Ndizvozvo mashoko akanaka. Zvese zviri kujekeswa isinongoti chiri mumusakasaka ngachizvinzwire. Ndoepa muri Murora. Amai Chisamba, chimwe chinhu chiri kutinetsa kumaoperators edu, vanoda cheap labor. Havadi vatyairi vane zvakakwana, vanoziva kodzero dzavo, vanoziva mubhadharo wavanofanirwa kupiwa. Ndo vari kubva vaenda kuvana vaya vari kutsvaga mabasa vasina zvakakwana, vana vasina experience yekuti public service vehicle inoda chii uye unoifambisa sei. Ndo zvimwe zvakutidzosera kutsaona dziri kukuvadza vanhu vakawanda. Maita basa. Ndizvozvo mashoko akanaka, mashoko makukutu. Panapa ndino urombo chiringazova chiya chabva chatsuka chikazokwata. Asi zvataurika pano ndezvekuti iwe neni tine basa. Ngatimhan'arei. Kana vakomana vaye vanenge vakabhabhurwa nekombi, chifungei kuti inyika inonyadzisa sei. Isi tiri kuti vanhu ngavauye kunyika yedu vaone matorisi ngauye vachiona kombi yakabhabhura vanhu. Ngavapikichwe. Kana zviri kuitwa zvokutsaudzira zvese zvarambwa pano, regai nitore mukana uno wekukutendai zvikuru neuvepo nekubatsira kwamati. Ndotenda maambassadors edu ari pano, baba namai Charamba, tinokucherechedzai nevese vabva kwakasiyana siyana kuzoti tikombe churu. Regai ndikutendei mabva kuma-association. Vimbai. Tsungai. Where am I getting this Vimbai from? Vimbai. Vimbai uri kupi? Sara kurapinda musoro mangu. Tsungai, tinokutenda. Commissioner, tinokutendai zvikuru. Chiringazuva chiya chabva chatsuka chikakwata. Ngatisanganei zvakare pane zvimwe zvikamu. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.